Anokuziya shuwa. Iroro Ndosakandati ndikatombotsaya kana kuroya kana kuba waiziya tozopinda mukutengesa sindo tonoti zvese zvingatsaya waiziya pazvinhu zvacho eka ndikatomuka mausiku zvachienda nerusero nani pane kuswera chidzisa sine kana zvaipa unogona kungodhisa sine ndosakandati ndakambotsaya chimbavo nekuroya takanoti zvaramba maybe but wakatombodhiza ka tengesa beans tengesa sino wakutomira naro wakutoribhaisa aiwa wakazodinina ndishonge ndakambomuitisa saka wasatombotengesa sino haisi video picture hana basa hapana hama yako panapa meni pana hama yako iri panapa ndamambare ndama inogara mbare saka keta huru mwana wangu ari kumba kwedu kuta meni wakanyarara meni ndinoudza ndibadzenjeka kondichiremere batiswe mani usinanisa pamuromo nongokangopfeka mapenzi inenge utswere wasitepeni akutaechipedzi komiyandondinzwa kana midondinzwa isaka pamuromo pamuromo ukakwewe ozokuti unokuti musamwe munotambo kuti ashandiri umweni ramba uchikweva meni ramba uchikweva katibvire moto mberi ndomutoriro chikwe iyo chikaupute mutoriro chikwe chaupute chipisha puta meni iwe watanga kudhakwa kudhara rini une makore mangani wakatanga kudhakwa kudhara hauna kana 25 years na 25 batika ndataka utara nomwana nevana ndamwana vangani vavangani ndatukangana vamwanje kutaveruika wakuta kurasa vana mani iwewe isusu kutengerwa doro nakini vakutengera makwini unless kana wakwini embrace
Bomba Apa bhema. Apa Apa wona? aiwa Uzwa bhema mzwazi. Vawanda mazuva. oh takazheti kiwini vasikana ndopesa mapedza vaisa kuti Havasi vasikana sha ini nokanitarisa kuti ndimusikana but instead ndimurume sha waiziya. Ivo ndemabhora. nemabhora nemachendero Saka zvakazokusatarisa zviri kunze maiziya tose zviri mukati zvirume mukati imomo intebe zvemuintebe wakapedzera kukangwari tobudisa V11 pari taiti aiwa apa sitaiti pakabatana asi taitaiti apa sitaiti pakabatana pakavharika munomboitai kuti munotora maaizi atibhoita munotora maaizi oisa patauro mati ndo ndichimbozvitonyeredze Ndakuona kurangata chamba ndiri apa. waisa chamba munhu Handina kuisa chamba munhu, ndasira uyu akabata chamba uyu. achisa munhu Aiwa, muna ndonga bhuku kana ndakudhakwa kanisa. Aiwa, sina. ndachisunga Mukuwa wachisunga kupo chawasunga ndachisunungura ichi. aiwa ndachisunga Ndikachisunungura kanisa. nhasi chinopera mbaa hatitonye ndinofana kungorohwa saita wani ndichitonye ndinofana kungorohwa ndakatobvira kumurume nyekuya Murume watobvira nyaya yekumoyo chingondikudubureyo Waida kudubura siri, kudubura bhiri. ndakakudubira ridhe yepoto kubasa rendiri basa rani basa rakada ndati kune Saka vakadzi iwe alright. Iwe unofunga kuti iwe murume alright kana apa graft angarowe mwana wako. akasarowa kuti achimborova kumari Aiwa, iwe alright uri mudheni. Iwe no expect amene. asi kune kwawarova here No akasarowa expect. akada kurowa mutata msingi inini ndikakutaura chokwadi ndakakudziva kuti ndakagara nemurume 4 years but tinoverenga patakadhandana panoverengeka panoverengeka kwenda anga asikade bhizi takutaura patakaregedza pane mayesu kwete strike tomubudira pacheno chiwanguka nasi ndiri 4 bottles makumba asi kuvhurika weziva achitozvitambira Aitozvitambira. kana kazviramba nongopinda munext Riyada itsaga ndiri kwani pane kwa. vakadzi saka unovhumira murume wako kuura handina kana basa nazvo hauna presha Pressure nazvo. iwo unenge uchiurawo nekusaidi aininika inini ndakadhakwa ndikaita zvese zvangu bhoka handakana basa kana nesini racho wewe Parinombodiwa paripo. pachinokunyeperai njo pamune ndikotetora chokwadi but pane chikudzei chokwadi ka munenge muchishira pane mungu yakuti kuda kana iwo ndekumutsa manguva iyo vakararera kuda sinhu zvostaka kunowanikana ndosaka ndati pane vakadzi nevarume hakuna mukadzi anotandara nevarume kudai so wani hakuna mukadzi arinomau anotandara nevarume kudai so mani vakadzi vari ndiri murume Murume kadzi. chii kuda sinhu rangu rinostaka kwewakanzwa kuda rinosviva inini handitode kunyepera ndozoti chinonzi mafeelings acho inyaya yebhurongo ndosho ndakazvara sei ndozvishayawo inyaya yebhurongo ibhurongo ndokushaisa mafilisi zvakawanda taura unodhakwa ne zvakawanda taura bhurongo wani mangemba brongo betako hapipi hazvakawanda zvese takashaya ka tinenge takutotora nezvimezvipazvinodhaka nemishonga yevana yatinotenge mukumbe muchi tinongotora tichikoma kokristau meti yamukurwa nearticle chete kokristau meti yamukurwa mazuva ano yofunga zviri boiri ani ndo mutoriro aiwa mutoriro kristu
Mutoriro chine kuchirungu. Choriro tingeshiti tiki. Chi? Tiki. Oh. Chire. Ha? Chire. Tiki. Pachishona. Zvangofana kuti mbanje zvinoreve. Mbanje zvinoreve. Ganja. Marijuana. Pachigeri. Tiki mutoriro. Mbone chuma zitarizvoziye kuti. But anogona kutengesa kana mota akane mutoriro. Kana uchiuda inokatoshaya mari totengesa kana bhutu nchida Kristu ndokwakukitisa iwewe ndikunotengesa nchida Kristu sini manje pakutonovhuro dai bati ndosvonodhavo isitora marauchirodi rarasha chanokudira kuwadzana chanokudira kugirendiu tishetogeza kupisini racho harizogezeke kazvirinaniga totokita iwewe titonotenga Kristu asha sini rinodo sipo nemvura yembamenyu waiziya sina ringogezwe nesipo yese yese sha inodosipo yarajaira waiziya pakuziva wani ikwanikisa rungotaura akazviona wani sipo wakajaira ndeipiwo vauzotejera ngavatarise ganda komutebho kwamunyama muskinu vatangira kutsoka vakazonara kukwira vatangira kutsoka aiwa perere pakati perere pakati apa une bhurugwa repingi aiwa atipfeke makalazi evana vadiki mukati pfekapi takupfeka makalazi ekuti makamatarisa nemushevo ikala ripi iwe kala yosinganzwisise ikala yerudzi pitch ndiyo usinganzwisise mulife mako kuti kala yendeyerudzi ndofanotaura ndofanopfeka kala yekuti ndozotya munhu anomboshiya kuti kala yerudzi matambo hanzi katambo kanorwadza pakati pemhata hanzi katambo kanorwadza pakati pemhata haitaurike kuti nderudzi tambo dzerudzi kungodzoza chete kungodura chete uchingoenda wasunungura kahwani kudai ishinda bali shinda izocheka ikwete aicheke inenge yakagaidza kokone ichicheka inenge ine rasta arisina rasta aicheke iyo kambona zude richekwa netambo azviite hamaita bonfire kopa kudanga mushonga wacho mushonga weyo mushonga chi kana kuti lean kana kuti bronchlean kana kuti codeine inofamba neKristu ukuziya vanhu mapedza maenergy saver edu kana makazonotarisisa vanhu by the way kunotigeri kunoko titozotichazofamba vataurire kuti dai jbob racho ranga tavaratidza kuzi vamwe vacho kupenga kusikupenga kudhakwa kupenga mari unoshongwa kupenga nemari but kune musiri kupenga imari yaye imari hatingati kudhakwa imari inopengesa ine mari haikwani mari haikwani but iwo oraramira kudhakwa ininika ndo life yangu kozi chikoro chakaguma chechi togara chienda what next takazvara kudhara saka tingodhakwa tingaita sei hatikoni kuroya tingodhakwa ewa wani mwana wangu iye achandigira vana hopo ndo vana vangu aiwa chibereko chakasungwa pane jadeu 10 years plus
Wana population. Sitonyenyi ndambokuzoti sitonyenyi airohweswe sitonyenyi apazosheiko munhu anengada kuitiswa waiziva ndopatinobatana nesitonyenyi saka pane matsaga mamwe anoita too much interested vatinongoti vane taimi vachingotitaura titimbovapawo vambudyawo waita bhuku vari panzara rinokubusa mabhonzo unombochinja musoro position umbochinja kana kuchinja gumbo chaichakuratidzai mai takataura mafunga tinge chinyesa ndosaka ichizi nakadhula dhaka step yawabva nayo kumarwa dombo panapa inenge yashata kana takutaura izvo inenge isisina kunaka inenge yashata inenge yakuenda kwayafunga manje ayo musatye Ghetto Crown King mari dombo 8 bucks apa vaubu chokotenga forezimba mabhomba rungoputika chobva tarikchokuklinirayo mushinyasoona chobva taro malaiti aripaya aurare ndosaka ufane kurara rapera masara but iwe mwanewo utaura kuti dombo iroro zviri right izvoni kuchita chizvisiri right kuroya kuhura kudhakwa chishiri nani utama tonakadhula dhaka ichi even musingarove mushingodhakwa nechi nekasto yenyu mungori mulululu futi ende ukazoonekwa navari kubhara yakuti vari kwachitodoni unogara upiwo aininika ndosaka ndandiri rodhirana handina house nahamba ndobudira ndakwamutare kana kwamurei right now 26 second avenue right now 26 second avenue ndopandiri chibva panapa ndikuzondikuenda ndikuzondikurara kupi kana kuti mangwana ndikugeza kupi saka but right now 26 second saka upenyu hwako urunakidza but pachokwadi wapedza kukangwarini zvekukangwa takutozokundirawo pane vari pano kozi ndinenge mukoti ndikangwe sereki ndakuzei kuti chinhu changu hachitombo chezvekukangwa but ndinenge muri kutoda kuti ndikangwe saka ndakuzokutina vacho ndova ndanchida manje vabva vatiza saka pana kukanga honorable ndo vanga vachidiwa honorable makudhama apa mamuda kupiwa sini musaunze tumota twenyu kunoku before hatisoita kumbira musaunze tumabhirapera kwakudaringaemangotenga ngoma iri tokutengera Black Label racho manje makwana ungotenga ari makodheni chingodiremo doro racho harisi kuti dhaka ngoma tikunotenga mutoriro tikunotenga satye time aiwa time satye rodrana iwe handinguwa ndedzakwe handiwo wataura kuti hausizoticharara ende nchirara kunoko demaita zvandiri kuda ngatiri kudodombo kana uchiti dombo utaura kuti chii Christ omit nowanikwa mupare munhu makutengesa madrugs kutange makutenga madrugs kunga madomasi takutotenga
haazi kubuda out tingomashandisira muzimbabwe totenga nei magrosari acho akangozara kumba hembe dzacho zazara totenga nei takungotengawo madombo nemabhondi acho toita sei une moto wako zvako aiyewa ndorova energy saver kushandisa energy kwete kuvata toshandisa energy ukazoona onekwa nevari kurwara ibva waziva kuti kurwara saka alright paunenge uchikangwa apa inini ndati ndiri murume chimbonire zvekukangwa mozobvunza vanokangwa chimbondibvunze pazvinhu zvese inini ka basa rangu kandiri pimpa ndindounzira veve vanokangwa veve vanoda kukangwa sereki ndindozovaendesa nevanokanga vakaita vanike seini vanje kana Ghetto Crown King. haindokanga ini uchandiwinzira rini chimoko aiwa munotaura nini nhasi tatafamba tese varume but kune vanoda kukangwa ndichauya navo but handidi over 25 aiwa imimi munofana kutopa necomplexion nehairstyle tobva takuudzire vanhu vacho nevane hairstyle yamataura ipapo hatitsvage vanonyaveenda handidi chemberi irupimpa tsaona uchibhadharwa mari inini yangu hanguka mune muchingondipo 50 haichazi mari inenge iri chii 50 bondi ko tingatore us tiri ku-us tingotaura bondi hameno kuti mune makanga ningakuchenje 4 kana kuti 5 but inini manje ndashandisa foni yangu nemunhu wangu ndamunoratidza kuti munhu achauda hairstyle yakatisika chimbori nyumba o mawigi tinawe misoro yese tobva tamupimpa tobva tauya naye sika 50 mune makubhadhara ndezvinhu zvangu zvanamugadzira alright aiwa inini ndiri murume ndatisaka ndakabva kumurume nenyaya yekukuduburwa ndendeda kukuduburwa ndendakatsvaga mune kugara naye anogara chikondikudubura ndosaka ndakaramba izvozvo ndosaka ndati handirove endeda urovesa nekutsvaga wamusha wekutamiro yachikudubura but ndakatozviramba nokuti hazvimomandiri saka so yakauya unonwa aiwa ndoda black label andisanganise mvura neoiri chinhu 1 ndochatinobata hatirove mutoriro torova kristu kana takuda zvemutoriro takupinda mutoriro hatichaenda kukristu auite dzinoti popopo itori timpopopo uzive zvinhu zvangu popopo ndiyo yatiri kukuita yako kune vanenge vada kutinzwa nemainfama tiri kukupoponyedzaevanozoona vhidhiyo tiri timpopopo tinongosiya tapoponyedza aiyewa timpopopo movi wepo kufukafukuwei kana kuti fashion tinogohwa saka chininika energy yangu inenge yasara hafu yekungotambira odhoro une 1 rangu rasara chimbopa uyu 250 nemeda ndoda madison aiyewa vanondipa 1 kana ndapedza imwe ndongodeclare ndikungodeclara iwe sha usatombonofamba nawo unofamba uri wega wing commander
Chris yonda kuzoti ndikugara padhuze kana please God eno wakangondisroba. I don't have a phone, my friend. Ndakapotsa ndafe I don't ndikukuudza have a nekudhakwa phone kona right ndakuita extra kudhakwa ndashayiwe kutambidzana I don't nawo have a phone kunza right now, my Anito. friend. Anita ndakazopedzera ndaita sei ndikaita madhays mangani Anita. Anoda kupinda mbiri. ndavingwa neboma hanzi pane munhu wandabata robhari ndotama neverobhari ndibate munhu robhari vakundimamisa kuboko ako ndakadhako ndakaputsa ndafa ndakapuka hanzi marwadzo anoperera but vakandimamisa ka but zvinhu zvacho ka havana kuzozvitora ndinazvo robhari vakataura chokwadi vakamata ndakamata banditi aiwa Baya mene chibambi kenzi. Which one? Iyo. This one. Ah, siri. Awa, ndakwanzitari. Aiwa tarani gare vigo. King Roddy. This lady is asking for a black label. Ah, ibo.